side road. Pakanga kusiko pakadi pakarumba na Mwari. Hallelujah. Ndinofarira ngomana mwapisare maruti, I will praise you. But anyway, tikutenda Mwari ndatasvika pekuti Jesu azvarwa one mission yokudzosera vanhu vava kumain road. Kunzira yakafanira yakazotaura nerimwe ramazuva akati nzira yakapamhama nenzira yakafaranuka, nokuti ino yakanga yabrodika nokurapa vanhu yakasvika pakupfumbira. Hallelujah. Iyaya ikasara ichimera uswa kakava kanzvimbo kanzira kakadi kakamanikana. But anyway, mukomana anozvarwa sekuzarura kwaakaita bhuku muna zvakazarurwa chapter 5. Ndokubva abvuma, ndokubva auya, ndokubva azvarwa nemhandara Maria. Hallelujah. Zvikati zvatanga. Amen. Zvekudzoka kwangu newe. Apa Mwari akanga ataura achiti kudii? Kuna Deuteronomy. Akanga ati kudii? Akanga ati rega kunamata chimwe chinhu kana mufananidzo wechimwe chinhu. Hallelujah. Zvikanzi nokuti inini Mwari wako ndine majealous. Mwari akadeclare ega kuti ane jealous God. Rega kunamata kana kupfugamira mumwe Mwari kunze kwangu. Zvikanzi nokuti kana ndichinge ndagumbuka kune vanondivenga ndinorova kusvika parudzi rwechitatu kana rwechina. Oza vanhu by choice vanhu havadi kufarira Mwari. By choice vanhu vanosarudza kusamuka. Haana kungoperera ipapo. Oza vanhu vachivenga Mwari akanoiye Mwari anozokeserei vanhu kusvika the generation yese. But abva ipapo anoti kana vari avo vanondifarira vanoita zvandinoda ndinovablessa kusvika 1000 generation. Thousands of generations. Saka chivi chako, chivi cha sekuru wako nechakapa inini newe kupaka patiri apo chinoita kuti tizoswera patinoswera, chinoita kuti chime machimiro tinoita. Hallelujah. Chimwe chazo chikuru chazo kunamatwa kwechifananidzo kwakagrabwa naJehovha kubvira kuna Exodus chapter 20. Hallelujah. Mwari vakanga vataura kuti usava navamwe vamwari kana iri mitemo ine 10 inotanga mitatu ndeyavo Mwari. He personalized. Hallelujah. Vakatanga naivo pachavo. Zvimwe zvese zvokuti kudza baba namai vako nezvimwe zvese zvokuti usauraya zvakatevera mushure mekunge Mwari vataura kuti usava navamwe vamwari kunze kwako. Hallelujah. Tateguru wako natateguru wangu vakaramba kuteerera, vakanamata zvifananidzo. Rega ndikudze nyaya yezvifananidzo inyaya iri mumageneration nemageneration. Ungati madzibaba ako ainamata mifananidzo yerudzi, but iwewe une yako micherechedzo yemifananidzo yauri kunamata makore ako yaunofanira kusiya nokurega. Hallelujah. Pane promise. Oza munhu akanzi ukadzikama ndokutengera sweet. The best thing to do is kudzikama. Haugone kuti iwe ufambe uchingoteerera, uchingotaura baba vako, baba vangu vakasiyana nana baba vangu, vanotenga zvakati. Baba vako vakati ukadzikama ndokutengera sweet. It's conditional. Dzikama kaimbotrayaka ndozvakazotaurwa kuna Malaki kuti amumbondiedzewo here. Zvamunongofamba uchicomplaina kokumbondiedzawo for 3 days. Kokumboita 1 week without gossiping. Wamboona kuti zvizvinoitika. Hallelujah, hallelujah. Saka zvifananidzo zvakanga zvakarambwa kuna Deuteronomy. But munhu haana kusiya. Mwana waMaria ari kuuya on a mission. Tataura kuti Mwari havaite zvinhu zvisina gwara. Mwari havangoerekane vangojoina kiu yavasingazive kuti ndeyei. Hallelujah. Saka Jesu
communication. Rekusunungura iwewe neni kubva pamaconsequences ekunamata chifananidzo. Jesu azvarwa nemhandara Maria. Ndasvika pandoda kuti tisvike. Hallelujah. One of the days pakana pashaika papera wai. Hallelujah. Ndobva amuzona mama wake ndobva wamudza. Amen. Indofunga kuti Jesu akazviziva. But without prayer, there is no answer. God waits for communication from you. You have to say it in the manner you want it. Kusvika amai, it was a form of prayer. Ndokubva vanudza kunyangwe Jesu anga ari munhu. Vanhu ndokubva vaenda ndobva vati vanhu vapererwa panapa. Batsirani. Hallelujah. Tinotenda kuna amai verudzi kuona kuti mwana wangu uyu ane chaakapfeka. Amen. Kuti mwana wangu ane chaakapfekedzwa. Ndokubva ndikuda kuti ndipedzere nguva yeku kubva ndiri kuti ona akabatsira waini. Ndobva nyara pazvaperera pawaini zvaperera pa. Mukadzi anobuda ropa vamubatsira pazvaperera pa. Pati munhu uyu ane chechi musoro. Munomuziva kusangana kwakaita nana Peter paya. Amen. I'm not relating it in terms of chronological order. Follow me and I will make you fishers of men. He did not say that I will make you part of the church. And I will make you fishers of men. But ane nyaya iri musoro. Hallelujah. Ari kuziva kuti zvifananidzo zvakakuwadza vanhu vababa vangu. Zvirimo mari. Then one of the days, in a place called Caesarea Philippi. Hallelujah. Panzvimbo inonzi Caesarea Philippi. One of the days, Bible rakaomera ipapo. Harina kutiudza kuti zvinhu zvanga zvanyanya kuitika kuti vadarike naiko. Hallelujah. PaCaesarea Philippi. Nzvimbo inonzi Caesarea Philippi. Ndokubva atane vadzidzi vake. Unofesade. Amen. Ndokubva angotanga nyaya. Zvikanzi imimi guys, unoziva apa anga asangwa ne1 season to go. For the 3 years dzaanga achifamba panyika. Amen. Dzaakanga achiparidza panyika, kwete dzaanga achifamba panyika. Anga asangwa ne1 season. Zvikanzi tafamba tese I think for 2 years nemwedzi yakati wandei. But pane zvandoda kuti ndibatewo kubva kunzwa kwamuri pakomana. Vanhu vanogona kuzonditi ndini. Vanhu out there vane ndini. Ndobva mhinduro yazvikadzi vanhu vano kuti ndine marriage. Hazvizikanwa kuti akapindura ndini. Vamwe vanoti ndimi Jeremia. Mumwe achiti Johani. Kasi bati vanhu soka. Vanototi ndini Jeremia kuri pandiri pana. Votonga ndini Johani mubhabhatizi aenda manje akaguma musoro. Vanototi ndini Elijah pana. Oh, because mumagwaro avo vaJudha kwaita risinonzi imwe yavo Elijah waizomuka. Hallelujah. Zvikanzi okay, ndainzwa nyaya yamuri kutaura kuti iri mumaWhatsApp. Ndainzwa. Ndinozvi kutaurwa nevanhu. Ko imimi munoti ndiniani. Chibhobvisa nyaya dzandinonzi nevanhu. Ida kunzwa imimi. Avo munoti vanongondivenga kavo. Vanondizonda, vamwe vacho vari malicious, vamwe magosipa. Da kuti imimi mundiudze kuti ndiriani. Peter, one time, anzi imimi muri mwanakomana wokumusoro. You are the Christ. Hallelujah. Zvikanzi iwewe Simon Bar-Jona. Ndiri kukuti Peter kubva zvino. Ndiri kukuti Peter paruvare urwu
wakasungwa nokudenga. Hallelujah. Amen. So that we get rooted in Christ. You must be the evidence of God's goodness. Hallelujah. Ona pazuri kutauri. Urikuzwa? Ona pazuri kutauri. Panzi pa Caesarea. Let's visit the place. Caesarea Philippi iri kaviri muBhayibheri. Ipapa apa neimwe chapter iri munamaka. Haisi nzvimbo inomukurumbira chaizvo. Amen. Inzvimbo isina kutaurwa nezvayo kakawanda. But nzvimbo iyi inzvimbo inorakidza kuti pairi pane gomo guru. Pairi in fact yakapiwa zita naHerode. Hallelujah. Yakapiwa zita naHerode. Herode akanga ari muJudha anobatsirana nevana vaIsraeri, ari moderator wavo kuRoma kana kuti kuhurumende yechiRoma. Hallelujah. Caesarea Philippi ndati inzvimbo yakanga pamuseri megomo panguva dzekutanga yainzi Pania. Hallelujah. Isati yaCaesarea Philippi yakatora mazita aya kuti ifadze vatongi. Vana Augustus Caesar na Tiberius Caesar. Hallelujah. Mwana waHerode paakazotorawo guta iroro akazoisawo zita rake mushure mekunge yanzi Caesarea kudaro. Philippi azonge apiwawo dunhu iroro kuti atonge akazoisawo rake zita rekuti Philippi ndokubva yanzi Caesarea Philippi. Asi kuseri kwegomo kwatiri kutaurawo zasi megomo pa Caesarea Philippi panga pane bako. Bako iri ibako rakanga rakazara mvura inotyisa. Hallelujah church. Ibako rakanga richinzi rine mvura iri mysterious. Mvura iyi haipwe uye kuti vakaedza kumhezha kuona kudzika kwaro chairasika itambo dzinomhezha. Nometa kuti dzauya dziri ngani, nometa kuti vasungirira matombo mangani. Saka vanotarisira kana kuti vanofunga kuti vanofungidzira kuti ibako rinonosvika pasi penyika, rinonoenda pamoyo penyika. Hallelujah. Mubako iri munobuda mvura. Mvura tati inoshamisa. Ndokubva vanhu kusanzwisisa kwavakaita ndobva chaita chishamiso. Ndokubva vaKenani vatora nzvimbo iso kuikoshesa kuti inofanira kunamatwa Mwari wedu anonzi Bhaari nokuti inoshamisa. Ndokubva paitwa paheadquarter paBhaari. Hallelujah. Ita Jordan River. Ita Jordan River. Inzvimbo ine mukurumbira inozikanwa panyaya dzezvifananidzo. Yakanga iri mudunhu reanonzi Dhani mukugovana kwakaita muland reform yakaitwa navana vaIsraeri. Hallelujah. Pakaitwa navana vaIsraeri ana Rubheni pavakatora kwavo, ana Simeoni pavakatora kwavo, Levi achinzi autore munda. Hallelujah. Uku kwakanga kuri muregion yaDhani. Hallelujah. Saka padunhu irori mwana akasiwa naSolomoni wamunoziva aifanira kutsiva baba zvakanaka anonzi Jeroboamu. Akaramba kuteerera vabereki, akaramba kuteerera vakuru, akasarudza vadiki. Ndopa akapira chibayiro chemhuka, akanamata chifananidzo panzvimbo iyi. Hallelujah. Ndikuda kuti uzizive kuti zvirimo muna Jesu. Paari kusvika pakana so vari kutaura kuti hapana baba siri. Pana baba. Amen. Saka ndati ndo pane mvura yakanga ichipa kuna rwizi Jordan. Unozwisisa iwewe kuti Jesu achinge atanga ministry yake akaenda kuna Johani Mubhabhatidzi. Johani Mubhabhatidzi akati tarisai gwayana raMwari Baba rinobvisa zvivi zvenyika. Jesu
Jesu anokumbira kuti ndokumbira kuti mundibhabhatidze. Zvikanzi but ndiwe waifanira kundibhabhatidza. Kanzi anyway ndibhabhatidze Johani. Ndokubva vaenda to the Jordan River. Hallelujah. Amen. Jesu ndobva anorejisa kumvura dzinobva Caesarea Philippi. Ndobva adziudza. That in this tranquil atmosphere, mupano patiri, says apangori izvozvi nezita raJesu, evoke the powers of this man and apply them to your life and command situations. Kuti nemuzita raJesu Kristu, iye akataura kuti masuo eHadesi haangatoikundi. In the name of Jesus, I command you problem to go. Hallelujah. Jesu haana kuzvitaura pa the Sea of Galilee. Kati akamirira pa Caesarea Philippi. Mweya Mutsvene ari kuninipisa mhepo dzekumba kwenyu. Akutanga kukufambisa step yawaifanira kufamba kubva pawakazvarwa. Ziro wedu nonoita I'm rooted in Christ. I'm rooted in Christ. And I am the evidence of God's greatness. Hallelujah. You are dealing with matter within a kingdom. You are dealing with the matter within a kingdom. But hatichada kuenda kuri. Chiri kuita kuti Jesu ataure izvi ndatisaka hapasi pekujairira. Haisi nyaya yekujairira yemadhimoni nemweya yetsvina. Hallelujah. Jesu ari kutaura achidai nokuti akavaudza one of the days on Luke chapter 4 verse 18 adzokera muNazareti muguta raakakurira. Hallelujah. Jesu ndobva aripresenta family yekwavo. Ndobva atambidzwa scroll. Ndobva averenga. Mweya waShe uri pamusoro pangu. Akandizodza kuti ndiparidze evhangeri kuvarombo. Kuti ndisunungure vakasungwa. Ndidzikinure vakatapwa. Ndishurudze mapofu. Nokuzivisa gore rakanaka raShe. Akanga achizviziva kuti mweya waShe uri pamusoro pake. Nokuti nezuva raakabhabhatidzwa vakatestify. Vakaonekwa ukaita senjiva. Izwi rikataura kuti mwanakomana wangu uyo. Mwanakomana wangu uyo. You shall heed to his call. Hallelujah, hallelujah. You need this anointing. You need his anointing. He is called the Messiah. Hasiwe kutakurisa zvimwe zvinhu. Hallelujah. Anonzi Messiah, the anointed one. Anonzi Messiah muzodziwa. Anonzi chiramba kusakara. Hallelujah. Kwayana rinogeza zvivi zvenyika. Zvakanga zvichimogezeswa zvivi hazvina kukwanisa kubvisa chivi chomunhu. Zvimwe zvinamato zvese zvakanga zviri men looking for God. But paakauya iye, it was God looking for men. God looking for men. God looking for men. Haana kufanana nevekwenyu nevekwangu vanokumbira mbudzi yavasina kundipa. Pakagove vanhumbi handina kupiwa mbudzi. But kana vaenda vanoda mbudzi kwandiri. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kana ari watinonamata anopa mbudzi. Haakumbire mbudzi. Haatorere mbudzi. Anopa vana chingwa. Haatorere vana chingwa. Hallelujah, hallelujah. Akasiyana nezvekwedu nezvekwako. Amen. Zvinonzi midzimu yadambura mbereko. Inotochuza kudambura kwako. Kuchuza takakubikira idorwa tichiti mutichengeti. Ndimi muri kuuya nechekuchekesa kudambura mbereko. Kundipa maronda kuti nhunzi dzindidye. Muchiaona ndimi maifanira kurapa maronda. Asi maakundipa maronda kuti ndidyiwe nenhunzi. Maifanira kundidzinga nhunzi. Zvimwe zvinamato zvese zvinounza maronda kuti udyiwe nenhunzi. Asi Jesu anouya kuzovhara maronda. You have got the keys. Ndoda kuti ushandise makey awakabata right now. I want you nhasi. Unlock.
Unlock yourself. And ibva imomo. Rura kuti ukinure situation yako. Takamira pano, kinura situation dzako. Kinura mavakavharirwa umo. Kana uri munamato unosunungura. Kana vari vanapo vakasungwa. Vati munamato vakaita kuti pakonzerwe earthquake. Shende dzikadambuka. Mabaglas akadambuka. Kusvika anochengetedza vasungwa atendeuka. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Pane kii dziripo. Dziri pamuromo wako. Pane kii iri parurimi rwako. Yauri kutanga kushandisa masikati ano. Say something. Say something. Say something. Unlock those situations. Unlock that product. And unlock that project. Nezita raJesu.